Good morning to you all. Welcome to our prayer session. Thank you for joining us this morning. And I want you to begin to share our broadcasting as we are waiting for the program to start. Share our broadcasting and please show us and tell us where you are connecting us from. Thank you for joining us. This is Daughters of Virtue prayer session. Daughters of Virtue prayer session, where we are raising the altar of prayer in every individual. Today we are going to host a powerful man of God. And before he comes, I want you to begin to share our broadcast. And please share to us where you are connecting us from. Thank you, Tendai Pir, I'm seeing you. Thank you so much for connecting. Thank you, Wongai, I'm seeing you. Please tell us where you are connecting us from as we are waiting for the servant of God to come. Continue to share our page. And as you are sharing our page, I want you to begin to pray. Continue to pray as you are creating the atmosphere that you'll be able to receive the word of God. I know today is not going to be an ordinary day. There's something that God has prepared for you. Thank you so much, Melody, I'm seeing you. Pauline, I'm seeing you. Victoria, I'm seeing you. Please tell us where you are connecting from. Please. Chirundu, Zambia. Thank you so much. Thank you for connecting. God bless you. Harare, I'm seeing you. Thank you so much. God bless you. Continue to share our page. We are waiting for the servant of God. Our theme today is Zverudzi Urwu. Ndo msoro wenyaya watiri kufamba nawo mangwanani anasi Zverudzi Urwu. This kind. Continue to share our broadcast. Janet, thank you so much for connecting. Thank you, Eva Joy. Thank you, Nyasha Matimbire. Thank you for connecting. God bless you. Poshia Taruvinga, thank you so much for connecting. Some are not showing us where they are connecting from. South Africa, I'm seeing you, Tandiwe. Thank you so much for connecting. God bless you. Today is going to be your day. Today is going to be your day. Remember, Daughters of Virtue is not a church, but it is a network of women who gathers together for prayer. And our vision is raising the altar of prayer in every individual. Raising the altar of prayer in every individual. So here we just share some powerful prayer points, and we just share with you the word of God so that it will help you to enter in prayer. It will help you to know what is prayer. It will help you to know how to pray. So begin to share our page as we are waiting for the servant of God to come. For those who are connecting, thank you so much. Thank you. God bless you. And I want you to stay up the inner man as you begin to pray in other tongues, preparing yourself to receive the powerful word of God. Piula, thank you for connecting. Elizabeth, thank you for connecting. God bless you. Thank you so much. Thank you, UK Regina. God bless you for connecting with us. Thank you. Thank you so much. I'm seeing Paida Moyo. Please indicate where you are connecting us from. Mvurwi, I'm seeing those people who are connecting. Oh, Ima from China. God bless you so much. Thank you so much. Harare Judith, I'm seeing you. Thank you. Continue to share. Continue to share. And I want you to pray. Zverudzi Urwu. Ajiende beds. Zore kuti pane zvisingangoende. Pane zvinoda kunamata. Pane zvinoda kutsanya. And remember, tiripama 10 days atakadaidzira in support of this theme. Tirukuti hatisi kungoinzwa chete takagara, but we are praying for 10 days prayer and fasting. And those who have started with us, may God continue to bless you. We are on day number 3. Botswana, I'm seeing you. Thank you for connecting with us. Thank you. May our dear Lord open the heavens for you. Germany, my God. I'm seeing people who are connecting as far as Germany, Swaziland. I'm seeing you as well. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Cape Town, Liwayo, I'm seeing you. God bless you. Joburg, Johannesburg, I'm seeing you. Continue to share. Harare Shout, I'm seeing you. Continue to share. Continue to share. And I want you to pray. Zverudzi Urwu. Je kwachiera. Ajiende chete. Je kwa moyo ndizo. Ajiende chete. Begin to share. Begin to share. Apostle Java, a powerful man of God, a God-sent apostle, is going to share the word of God with us. At the end, he's going to make some declarations and deliver people and declare healing power all over our people. So stay up the inner man and continue to pray as you are preparing for your miracle. Botswana, I'm seeing you, Clara. You are joining us. Thank you. God bless you. Continue. Juliet from Namibia.
May God continue to bless you. Masheke Bahai. I'm seeing Pretoria, out South Africa. Continue to share our page and continue to pray. Namata uri pauri, namata uri pauri, namata uri pauri, namata uri pauri, namata uri pauri. We are still waiting for the servant of God to come. Zverudzi uru ajiende beds. Jemano jererudzi uru ajiende beds. Kamurwariro kerudzi uru chitungwiz. I'm seeing you. God bless you for connecting with us. Black Sages, I'm seeing you. Thank you so much. Thank you so much. Botswana, UK, I'm seeing you. Thank you so much. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. God Mashingo, I'm seeing you. God bless you. Continue to share. Continue to share. Continue to share. The servant of God is about to come. The servant of God is about to come. Apostle P. Java. Let me just read his biography as we are waiting for him. Let me just read this biography as we are waiting for him to come. Apostle Patsrai Java is the founder and the president of Tabernacle of Grace Church, a BJ in the denominational ministry in the Bible school. He is a passionate soul winner, a transformational leader, mentor, life coach, transgenerational thinker, an accomplished author, empowered specialist, and a preacher of the undiluted gospel of Jesus Christ, a man of unparalleled and profound wisdom. Apostle Java is a passion to see people empowered to their God-ordained destiny and his purpose to nurture young men and women in ministry who have the calling of God upon their lives. Apostle Java is now lead one of the most spiritual, dynamic, and vibrant churches in the city of Harare, situated at number 99 Park Lane. Over 1,000 people congregate at the city assembly, where currently pastors. Since the inception of the city assembly on 11 September 2007, the church has grown in leads and abound of grace. We want to welcome Apostle Java. Thank you so much for coming. Thank you, Papa. Thank you, my father. We welcome you at this prayer session as you are going to lead us. I was just telling people more about your biography, who you are, so that they'll get to know who is speaking to them this morning. Let me just finish your biography as I'll give you the platform. Tabernacle of Grace also runs a ministerial Bible school, raising a new generation of leaders and ministry. It runs a philanthropy ministry of feeding widows and a scholarship program for more than a handful of underprivileged students within the church. The ministry of Apostle Java is characterized by deep revelation and prophetic interpretation of scriptures, accurate prophetic messages and declaration, power and signs and wonders and miracles. Apostle Java uncovers scriptures under the prophetic eye through the revealing of the Holy Spirit. He is gifted in preaching, teaching, and revealing the word of God and Jesus Christ through the scriptures. He is anointed to simplify the word, give it to any age, and rest with the simplicity, understanding, and much power. Apostle Java is a widower with a determination to spread the word of God. His motto is, where there are people, they must be a church. He loved the word with all his heart, and he said it is not about performing for Christ, but demonstrating him. So that you draw people closer and closer to Jesus. That is more about Apostle Java. To me, he is my father. He is my mentor. He has been mentoring me for years now, and I've seen God using him even in my life. For you to see me where I am today, it is behind his teachings and his prunings and his growing through my life, and I want to thank God for him. Without wasting much of the time, we want to welcome the servant of God to minister to us. Remember, our theme today is Zverudzi Urwu, this kind, and I want to thank God for all who are sharing our broadcasting, and I want you to continue to share as the servant of God will be ministering unto us. We want to reach out to many people, and remember, DOV is all over 22 nations now, and I want all those people to connect and do not miss this opportunity as the servant of God is going to deliver us through the undiluted message of God. Thank you so much, Apostle. May you take this platform, and thank you for accepting our invitation. Amen. Amen.
God bless you, Prophetess Matimbire. God bless you, DOV. It's a pleasure and an honor to come and minister to you. Murikuita basara Mwari. This is God's work. You are one of the few prophetess vane moyo uri totally dedicated to the gospel. Many people are good at starting, but they don't end well. Kutanga kuri nyore, kupedza ndiko kunonetsa. Nekuti paunotanga unotanga usina chinhu, paunotanga unotangira pasi. But when you get attention, when you get growth, when you get money, panopinda muyedzo wekuti zvichibuda kuti pane moyo wako ndepapi. Where is your heart? So if you were preaching for fame and fame comes, you have nothing to preach for anymore. When you were preaching for money and a little bit of money comes, you have nothing to preach for. Panoda kutenda Mwari nekuti you are famous, you're still preaching. You are rich, you are still preaching. You have a child, you are still preaching. You are married, you are still preaching. DOV is alive, you are still preaching. Because what called you into ministry was more than money, was more than attention, was more than money. Mwari vakuitire zvakanaka. You will go far. You will go higher than you have gone now. Uye Mwari vakuchisumudza vanhu muDOV vanonzwisisa vision nezvaisina nezvairi kutsvaka. Mwari achakusumudzirai 3 kinds of intercessors. Akuti ndikutsanangurire ipapo ndisandapinda mushoko. Every member weDOV is an intercessor. You are called kuti unamate. The first part of your prayer is Prophetess Matimbire and Pastor Fred Matimbire, the headship of the organization. Nekuti Satan anoshandisa formula yekuti strike the head and the sheep will be scattered. No formula ya Satan hiyo. Attack a shepherd, makwai anoparara. Saka ndo vanoda kunamatirwa every Tuesday zayo janonamatira baba Ezekiel na mama Yuna Guti. Inovanamatira pasi rose, health. Inovanamatira life yavo kuti vararame makore mazhinji. Inovanamatira mafinances avo. Inovanamatira wisdom yekutungamirira zayoja. Every country they push for the goodies every Tuesday. That's why Mshona is 97 and still jogging like a boy. Amai is 80 but is still preaching like a girl. Because they have general intercessors. General intercessor munhu anzwisisa vision yamufundisi wake and ari kuinamatira zvakazara. Then the second type of intercession vanonzi private intercessors. Private intercessors anobuda general intercessors. Ndo intercessors yokuti tikunamata tese but ivo havana makuhwa. Tikunamata tese ivo havana seeds of discord leadership prayer groups. Tirikunamata tiri tese havasi vanhu vari involved issues asinei nevision. Ndo vanhu vanotanga kusvika prayer center, ndo vanhu vanokupedzisira kubva prayer center. Ndo vanhu vanopa, havanamati chete asi vanoti ko microphone sei siri kushanda, ko camera sei siri kushanda, takubatanidza mari tive kuti zvinhu izvozvo zvivepo. Ndo vanhu vanofunga kuti ko prophetess vacho vanombodyei,
Prophetess zvavanomira pamberi pevanhu every week, wardrobe yavo yakakwana here? Vhudzi ravo riri kugadzirwa nani? Kupi rinoita mari? Perfume yavanozora inowanikwa kupi? Ndo vanhu vari concerned neupenyu hwemunhu waMwari, not only pakunamata nemuromo, but nemabasa nemaoko. Ndo vanhu vari concerned kuti prophetess sei vanga vakanyarara nhasi. Mwana wavo atorwa here kuchikoro? Ari kuita here homeschooling? Abhadhara here mari yeinternet preaching? Ndo vanhu ivavo vanonzi private intercessors. They get so into the private life yemunhu waMwari because they qualify to. Nekuti pama-general intercessors tese tinobvumidzwa kunamata. Mwari anotinzwa tese. Asi kune vamwe hanzi men are called but few are chosen. Vanosanangurwa naMwari. Vekuti hunhu hwavo towards vision ndehwekuivaka. Vakagumburwa. Havatore chigumbu vachichiisa pamusoro pevision yekunamata. Vakakanganisirwa. Havatore offense vachiisa pamusoro pevision yekunamata. Ivavo vakunzi private intercessors. Vabuda, they are chosen from the general intercessors. And they don't only pray with their mouth, they devote financially. Inotaurwa kuna Luke chapter 8 kuti Maria Magdalene akaburitswa madhimoni manomwe kubva maari, na Elizabeth mudzimai waChuza the governor, na Mary mukoma waMartha vaive nehotera yaigara Jesu pavaienda kuBhethani. Vakashumira kuna Jesu nezvose zvavanga vainazvo. They ministered to Jesus with all their substance. These are called private intercessors. They get privately into the work. They get privately into... I have a few of those at church, and they are the reason why I am what I am. Ndine vanhu vari concerned kuti why madzokorodza shirt yamakapfeka 2 weeks ago muchiuya nayo kuzoparidza. Asi hamusina wardrobe. I've got people like that. I've got people vari concerned kuti nhai munhu waMwari, mota yenyu ine fuel here, fuel iri kunetsa. Ndine vanhu vakadaro. Ndinongonzwa kuti patengwa 6 mamicrophones, munhu amatenga haasi kuda kutombozikanwa kuti ndiani. Ndinavo vanhu vakadaro vekuti ndinonzwa kuti refrigerators ese muoffice, they've been restocked. Hazviita haasi kuda kutombozikanwa kuti ndiani. These are the private intercessors. These are the people. No gossip takes them out of church. These are the people. No discouragements take them out of church. Because vanotora basa raMwari personal. Very personal nebasa raMwari. And kana vachikunamatira, havanamate nemuromo chete asi neupenyu hwavo. Then the last type of an intercessor, anonzi iye the bodyguard intercessor. The bodyguard intercessor awenzira yepamusoro. Ndio intercessor again a trust yemunhu waMwari, because every relationship is tested. Be it marital, be it friendship, be it association, be it business partnership, be it church congregation. Every relationship is tested. Your relationship is not going to last if it has never been tested with time, situations, and events. Every relationship is tested. Saka chinoitika ndechekuti kana Mwari achida kusumudza vanhu, who will be like the mighty men of David or Jesus' 12 apostles. He tests the relationship. Saka zvavanoita pakutesta relationship, sometimes he makes the people around you to get access to some level of information
that does not expose only your spiritual person, but your being human. Chakaita kuti Judas atengese Jesu ndechekuti akavaona vakakotsira. Izvao zvione mubhaibheri, zvinhu zvinoonekwa munyika yecommon sense. Akaona Jesu vakakotsira vachiridza ngonono, akati ndimwari ivavo. Kuna zvakadaro takafanana. Akaona Jesu, kana munhu uchipfeka trousers, you use one leg at a time. Everyone, president, king, ordinary person, you put one leg at a time in your trousers. So akaona Jesu vachipfeka akati munhu uyu takafanana. Akaona Jesu vachimuka manheru achiti nditsvagiro toilet, akati takafanana. He saw the biology of the Son of Man. Nekuti Jesu vanga vari 100% Son of God, 100% Son of Man. Akati kunyepa, ndinogona kuita mari panapa, ndinomutengesa uyu, handina mheni inondirova. Munhu uyu munhu uyu. Kuna Luke chapter 10 from verse 21 kunonzi, when Jesus heard it, he began to rejoice. Do you know kurejoice kuita sei? Kujamba, uchifara, uchicelebrate, uchiridza muridzo. Akati uyu munhu uyu. Kuna John chapter 11 verse 35 kunonzi, and Jesus wept. Akaona vachichema, misodzi ichitodonha, varwadziwa kuti shamwari yavo yafa. Akati uyu munhu uyu. Akaona Jesu vachisangana nefig tree, vakanzwa nzara, vakati I think mune mafigs, rega tiende kunodya. Vakaona musina mafigs, vakatsamwa, vakatuka muti ukaoma. Akati murume anga abatwa nenzara yekuti atotuka muti. Uyu munhu uyu is a human being. Takafanana. Munhu. Kuna John chapter 4 kunonzi vadzidzi vakudzoka kubva muguta manga maenda kunotenga chikafu. They saw Jesus seated at a well with a woman and they rejoiced. Papa vakatogara nemudzimai pawell. You know, we are in a judgmental world. If they see a woman in your car, they don't ask, is she your sister? Is she your mother? Vanongoti aiwa tambata. Akati aiwa tambata. They rejoiced. Perhaps kumberi vakazonzwisa kuti chii chaitika. A city was being won. Saka Judas akakonkluda akati uyu munhu uyu, hembe dzake tinoita majuti ekudziwacha, tinomubikira munhu. And he sold him for 30 pieces of silver, the price of a slave. Nekuti a slave yaitengwa 30 pieces of silver at that time. Remember Joseph akatengwa 20 pieces of silver nema Ishmaelites. Why 20? Kuti vazoita profitka ku Egypt. Because the real price was 30. Saka nachizoita profit moti pane 20. Akavatengesa nekuti he had been invited to become a bodyguard intercessor of Jesus. And he failed. Kuna Matthew chapter 26 from verse 39 to 46. Kunonzi Jesu akatora Peter, John na James, private intercessors. Akaenda navo kuna Gethsemane. Gethsemane means place of pressing. Nzvimbo yekumanikidzwa. Nzvimbo yekushungurudzwa. Because that's where olives were pressed, crushed to excrete olive oil. Nekuti kana Mwari vakusumudza chero chezodzo, panosumuka dutu, panosumuka hondo. Ndoziya sei kuti munhu wakazodzwa. When you go through hell the whole week and still come on Sunday to preach like there's no preaching left. When you go through hell Monday to Saturday, you come and pray like there's no prayer left. That's the evidence of your calling. Not a new Mercedes Benz, not a new mansion. The evidence is when they gossip about you, but you still praise God. They lie about you, but you still praise God. So, Jesu aenda navo ku Gethsemane. Akati kuna Peter, John na James,
My heart is deeply troubled, even to the point of death. Just imagine, Mwari wauri kuti Mwari, Mwari wauri kuti Jehovah, Musikavanhu, King of Kings, Lord of Lords. Ari kuti ndine stress. And ndiri so stressed, ndakuda kutostroke. It was a shocking information. Iwo uri kuti mufundisi ndiwo vachandiyambutsa. Mwari wamufundisi, Mwari waElijah ndiye achavhura gunga dzvuku rangu. My pastor shall move my mountain. Pastor ari kutokudza kuti mwanangu ndine stress yekuti handizive kuti ndinomuka here. Ndozvakaitwa vadzidzi naJesu kuna Matthew chapter 26 from verse 39 to 46. And I'm stressed. I'm deeply depressed. Pavanga kunamata zvinonzi vakabuda ziya rainge ropa. Pachirungu anonzi hemoglobins. Hemoglobins. Iropa rinoburitswa kuscience or medicine ne anonzi capillary glands. Capillary glands ari pasi sweat glands. Sweat glands outlets anoburitsa ziya sweat. They lie on top of a membrane called capillary glands. These capillary glands, they produce the chemicals or they produce the water that pushes the minerals which comes out as sweat. They feed the sweat glands with the water. So when you are stressed, pane a chemical inoitwa induced in your brain. And that chemical ndio inokonzera depression. Kana uine chinhu chakunetsa chakugumbura. Hauna mari yechikafu, hauna mari yebhadhara mvura, magetsi, rent, watambudzika. Capillary glands unotanga kustresswa. You get so stressed because of a chemical inoinduced in your brain inokonzera stress. Ikanyanya panobuilda inonzi tension and pressure. Inozobuilda your heart rate kuti increase than the normal time. Because ropa rinotanga kumhanya kupfungwa to cool down the brain. Because heat and temperature yepfungwa inokonzera expansion of brain muscles. Saka zvikanyanya izvozvo zvino zvinonzi BP yangu yakwira. My BP has gone up because moyo, your heart is now pumping the blood faster than it should pump. Ukasagadziriswa necounseling, Mwari akasakubatsira, unoita inonzi artery rupture. Tsinga dzemusoro dzinoputika, unofa neartery rupture. Kana kuti the capillary glands dzinotanga kuita excrete blood. Blood robuda rakasangana nesweat. Jesu vanga vaine stress yakavasvitsa ipapo. Ndobva vaudza Peter, John naJames kuti hama ndine stress nhasi. Murume anofamba pamusoro pemvura atambura. Murume anomutsa vanhu vakafa atambura. Ndinamatireiwo 1 hour. Bhaibheri rinoti vakakotsira, iye ndobva aenda kunonamata. Akadzoka vakakotsira, ndobva avamutsa. Svika ndinamatireiwo. Ndobva adzokera akanamata akadzoka vakarara. Svika ndinamatai musapinde pakuedzwa. Akanamata kechi3 akadzoka. Paanga kusungwa Peter akaburitsa bakato. And he sliced the ear of the temple guard. Svika naJesu dzosera banga rako. Those who live by the sword will die by the sword. Vavadzosera nzeve. Zvinonzi vadzidzi vakatiza. Bhaibheri rinotaura kuti John Mark akatiza asina hembe. Anga angoteerawo kachingodongorerawo kuti chii chiri kuitika. Akatiza kusiya hembe dzese nekutiza. Wandikuda kutoverenga akanyora bhuku rinonzi Mark. Cousin yaJesu. They were related. Now, these were called private intercessors. These were called bodyguard intercessors.
Jesu angene ma-general intercessors, 5,000 men, excluding women and children, followed him. Then he had private intercessors, 72. Kuna Luke chapter 10, unonzi Jesu akatuma 72 vadzidzi. Zvikanzi endai munoparidza 72 disciples were his private intercessors. Then 12 disciples were his private of the private intercessors. Then 3, Peter, John, and James, were bodyguard intercessors. Vanodambura vanhu nzeve kana vabata munhu waMwari. Bodyguard intercessors. So, DOV, God is raising private intercessors from all the thousands of general intercessors you have. And God, before the end of this year, is raising bodyguard intercessors for the woman and the man of God who will not go around telling the world that Prophetess Matimbire is also a biological person. We found here Vakatsamwa, we found here angry. But they will go around like Shem and Japheth, the wise sons of Noah, who said, Ham, Baba wa Canaan, Baba wa Cush, Africa. Hatiseke baba, baba vane stress. Vaona hama dzavo dzichiparara nemvura. Ana tete vaenda, ana bamukuru vaenda, ana bamunini vaenda. Noah aona ma-cousins, aona ma-nephews vachiparara nemvura. Noah abuda asina pekutangira, hatina kana imba yekugara. Noah abuda asina pekutangira. Hatina kana tarwara tatine madhokta aenda. Takutotanga upenyu hutsva kuti zero, tafanana naAdam naEva, tisina garden reEden. Bible roti Noah akadhakwa. Yes, it was a sin. Kudhakwa chivi. Nekuti munhu wekutanga kudhakwa mubhaibheri paakadhakwa akabvisa hembe. So in the law first mention, which says how a subject is introduced in the Bible, will mark how it shall be reintroduced. Akatanga kudhakwa akabvisa hembe. So we don't drink, but Noah sinned. He got drunk. Paakadhakwa Noah akabvisa hembe. Ham made a show for his father's nakedness, and he had his son cursed. Kusvika Mwari vazoti kuna Abraham, nyika yeKenani ndakupa iwe nevaridzi, nekuti baba vakatukwa, nekuti he failed to be a bodyguard intercessor. Ham had been chosen to be the bodyguard intercessor of the vessel of God. The Bible says, and Noah found favor with God. Haisi shoko rekutamba naro. Taverenga kuna Hebrews chapter 11. Kunonzi by faith, Noah found favor with God. Bible rinambobvira rati Moses found favor with God. Asi Moses angari murume weminana. Bible harina kumbobvira rati Elijah found favor with God. Angari murume weminana. Bible harina kumbobvira rati David found favor with God. Asi Noah namai Maria, zvakanzi, hey you Mary, you are highly favored. Na Noah akanzi, you have found favor. Adhakwa, azvitadza zvamuremera, but he has favor. And Ham failed to identify kuti chandisiyanisa nababa vangu hausi umumu, hakusi kureba, haisi mhino, haasi maziso, hadzisi tsoka. Tsoka yedu yakafanana, asi pamweya takasiyana. This is a man with God's favor to start a new world. When he made a show of his father's nakedness, Mwari vakati, you shall never be in the most private and personal affairs of this world. That's why the Canaanites, the Cushites, and most families that came from Ham are always the least in the food chain of this world. Africa, with our diamonds, oil, and gold, we contribute only 2% to the world GDP. Why? Because there is a pattern of not understanding
honor. And because of dishonor, a problem came. And I want to tell DOV, it is not enough to pray without actions. You need to cover the woman of God, cover the man of God. You also need to cover the interdenomination, the movement. You need to know we are under lockdown. Right now, I'm about to buy data bundles for our page as Tabernacle of Grace Church and ABJ TV, our Facebook page alone. And for me to keep live streaming every week, I'm about to buy data bundles for 340 United States dollars. And trust me, vanozviziva muchurch havapfuure 3. Only about 3 people who knows this, because they are called bodyguard intercessors. There are few bodyguards God gave me where I can tell I don't have electricity. It's too cold, I don't have a blanket to cover myself. When that happens, church haimire, it moves with power. Munhu anoziva kuti DOV is interd. Gomo ratiri rakatengwa here, can we buy it? Can we build a prayer center on it? Prophetess Cindy Jacobs vakaprofita kuti, and a prayer center shall be built for Zimbabwe. And which other organization is leading prayer at this magnitude? I pray today that God raise bodyguards who will build a prayer center for DOV in the name of Jesus and in the name of Yeshua HaMashiach. May these 3 types of prayer warriors gather around this vision. Kalobosinda larahati kibohoseki haha nahaseki haratone kina mahara koda nihasoteti yagabaya. In the name of Jesus Christ. Father, every power of darkness coming to disturb the vision of DOV, it stops right now. In Jesus' name, amen. Ndoda kukuverengera in Mark chapter number 9, kubva verse 15. Mark chapter number 9. And straight away, utange kubva verse 1. Why? Because mukabva verse 1, Jesu vanotora Peter, John and James, his bodyguard intercessors, ndobva vakwira nawo pamusoro pegomo. Vari pamusoro pegomo kwakaapia Elijah na Moses. Jesu ndobva vaitwa transfigured before them, vakatanga kupenya, and he was suspended in mid-air. Moses na Elijah vakudownload the Old Testament into the New Testament. Moses achidownload the mirau, the laws, and Elijah downloading the prophetic. So the law and the prophets were now being turned into grace. And grace was transfigured, elevated above the law and the prophets, the Old Testament. Shkana Peter, Naimam, why can't we build 3 tabernacles, 1 for Elijah, 1 for Moses, 1 for you? Gore rikadzika kubva kudenga, izwi rikabuda mugore zvikanzi, this is my beloved son, with whom I am well pleased and who I love. Listen to him. Vakudzika zvikanzi naPeter na John na James. Zvataona Elijah akafanana na John. Kwenga 1 zvakanzi Elijah ndiye achatanga auya musati mavapo. Zvikanzi akauya, asi vakaita zvavanoda naye, vakamurova, vakamuuraya. And then the disciples knew he was talking about John the Baptist. Zvikanzi naJesu, because you are my bodyguard intercessors, don't tell anyone about what has just happened until I'm risen from the dead. Prophetess Matimbire, God has given you private bodyguard and general intercessors. DOV is going far. You are called by God. You have fought painful battles, private battles, to birth this vision. You have suffered, you did not give up. You have gone through the storms, the briars, and the sea has failed to drown you.
May the blessing of the Lord be upon you in Jesus' name. Thank you so much, DOV, for hosting me here. Now, vapedza pavakadzika pazasi pegomo vasiya 9 disciples dzichimiririra 9 gifts of the Holy Spirit. Dziri kuna 1 Corinthians 12 from verse 8 to 11. Prophecy, speaking in tongues, interpretation of tongues, healing, faith, miracles, word of knowledge, word of wisdom, and discerning of spirits. 9 gifts. First 3 gifts, gifts of utterance, prophecy, tongues, and interpretation. Chiprofita, ndimi nekududzirwa kwendimi. Zvinonzi zvipo zveutterance, zvipo zvekutauriswa naMwari. Then there are gifts of revelation, zvipo zvekuzarurirwa, word of knowledge, kuziva history yemunhu usina akudza. Discernment, kunzvera mweya upi uri kushanda. And word of wisdom, kuva nechipo chekuziva how to solve solutions. Then the last 3 are gifts of power, faith, miracles, and healing. 9 gifts. Saka akasiya all the 9. Akasiya nechipo chekuprofita, nechipo chekuporesa, akasiya all the 9. And remember, kuna Matthew chapter 10 na Luke chapter 10, all the 12 disciples vakanzi naJesu, I've given you power to cast out devils. Simba rekudzinga madhimoni vanga vapuwa. Zvipo zvanga zvapuwa. Asiya 9 men representing 9 gifts of the Spirit. A man came with a demon-possessed boy. Mwana wake ainga akabatwa nedhimoni. Mwana 1. Vese vari 9 vakaritadza. Jesu pavakanzwa nezvenyaya iyi, vakatsamwa, chinzwa zvavakabva vataura. Verse 15, and straight away all the people, when and they beheld him, were greatly amazed, and running to him saluted him. And he asked the disciples, what question you with them? Kana Jesu chiko chiri kunetsa, paita noise yeiko panzapa. Inzwai zvakataurwa, verse 17. And one of the multitude answered and said, Master, I have brought unto you my son, which has a dumb spirit. Matthew chapter number 17, verse 14 to 16. You know, who is a lunatic. Luna, L-U-N-A. Inoreva, it's a Latin word that means the moon, mwedzi. Mwedzi, ku Italy, to the Latins, unonzi luna, is a lunatic, ane shavi, svikiro remwedzi. Why? Nekuti mu Roman province, during Jesus' time, panana mwari wavainamata, anana statue of Madonna, the Mithridates god, anana mwari vazhinji vavainamata, papaina mwari vainzi Luna, vainamata zvekare mwedzi. When there's a full moon, they would sacrifice a virgin girl or a virgin boy and dedicate them, one of them, to their lunar god. Second Oscar Matthew akati was a lunatic. He had the spirit of Luna. So this spirit is no longer a small family demon. It was territorial. Mweya wenzvimbo, mweya wenyika, mweya wenzvimbo, mweya wenyika. Semweya uri kuda kuti paradza muZimbabwe, mweya wepoverty, mweya wenhamo, dhimoni renyika. Chinzwai zvakataurwa panapa. Verse 18, and whosoever he taketh him, he tears him, and he forms and gnashes his teeth, and pinneth away. And I spake to your disciples that they should cast him out, and they could not. And he answered him and said, O faithless generation, how long shall I be with you? How long shall I suffer with you? Bring him unto here. Bring him unto me. We are in Aipanap. And they brought him unto him, and when he saw him, straightway the spirit tore him, and he fell on the ground and wallowed foaming.
And he asked his father, how long is it ago since this came unto him? And he said, of a child. And oftentimes it has cast him into fire and into the water to destroy him. But if you can do anything, have compassion on us and help us. And Jesus said unto him, if you can believe, all things are possible to him that believe. And straightway the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help my unbelief. When Jesus saw that the people came running together, he rebuked the false spirit, saying unto him, you dumb and deaf spirit, I charge you, come out of him and enter him no more. And the spirit cried and rent him sore and came out of him. And he was as one dead, and he was as a dead boy, and he was as a dead boy. He was as one dead. But Jesus took him by the hand and lifted him up, and he arose. And when he was come unto the house, his disciples asked him privately, why could not we cast him out? And he said unto them, this kind can come forth by nothing but prayer and fasting. Zverudzi, vakomana hazviende pasina kunamata nekutsanya kuzhinji. Kuna Matthew 17 kunotorwa zvinhu zviviri. Kunonzi, because you lacked faith. Then goes on, this kind cannot go except by prayer and fasting. So I'm speaking under the subject, this kind. Zverudzi urwu. Pane mavhesi ekuti unofunga kuti sometimes they were written for Shona people, or Ndebele people, or Sutu people, or Nubians, or they were written for Africans. Pane mavhesi anonyanya kutaura kumunhu mutema kupfuura murungu, mavhesi akaita saya. Tine bhuku mweya mutsvene raakandituma kuti ndinyore muna December, riri kuexposa a cult yanamatwa muAfrica for centuries, yanamatwa mumba menyu, dzimwe dzenguva nevabereki vako kana newe, rinonzi the vadzimu cult. Vadzimu cult, or cult yekunamata vakafa, ancestral worship cult, bigger than the false prophet cult, bigger than Ngochuku, bigger than every cult you have ever heard in Africa. It's a cult responsible for the poverty Africa is going through, the diseases and sicknesses Africa is going through, the confusion and wars Africa is going through. The vadzimu cult, kunamatwa kwevadzimu. Mudzimu pachishona mweya wehama dzako, bloodline relatives, vakafa. Kana munhu akafa, Muparidzi 9 verse 5, Ecclesiastes 9 5 to 6, inoti, the living know that they shall die. Vapenyu vanoziva kuti vachafa, but the dead know nothing. Vakafa hapana chavanoziva. Hapana, sekuru vako vakaenda. Either he's in hell or he's in paradise waiting for judgment day. Vakatoenda. And their love, their memory, their hatred is far forgotten. We will have nothing to do with anything under the sun. That says the Bible. Those not one book. Kuna Luke chapter 16, verse 20, uchienda Bible notaura kuti kwakuine mupfumi akafa, kwakuine murombo ainzi Lazaro. Lazaro anga akaromboka zvekuti imbwa dzaiuya kuzonanzva maronda ake. Angasina kana nesi aimubatsira kana akuvara, aitomirira imbwa kuti imunese. The man was poor. Hanzi Lazaro ndokubva afa, akatanga kufa nekuti anga ari murombo, angasina mari yekurapwa, angasina mari yechikafu chakakwana. But zvinonzi mweya wake wakasumudzwa into Abraham's bosom, or paradiso, paradise. Mupfumi ndokubva azofawo, akasumudzwa ndokubva aenda kugehena. Mupfumi ndokukumbira Abraham akati, tumai Lazaro
andipo mvura yekunwa. Zvikanzi vari kuno kune vari ikoko tinoonana asi hatiwadzani. There's a big gulf between the two of us. Zvikanzi chimutumaiwo panyika aende kunoparidzira vanin'ina vangu. Ndasiya 5 aiziva kuti vanin'ina vake vane nyaya. Every family has people like that. I also have some. Zvikanzi naAbraham vari kuno kudenga havakwanisi kuwadzana nevari pasi. They already have the law and the prophet. Law and the prophet represent the Old Testament. Mosaic law and the prophetic books. Because Bible riripo, there is no union between heaven and earth. Asi muAfrica, mavhesi yakabvarurwa akaraswa. Zvinonzi ambuya vako chero vaiba kana vafa vanaka, tinorova guva tovadzosa kuti vauye kuzokuchengeta nekuti iwewe ubudirire. MuAfrica zvinonzi sekuru vako chidhakwa chairova mukadzi kana vafa, tikarova guva tinodzosa mweya wavo kuti vadzoke vaite kuti iwewe usiye doro uvake dzimba. Hanzi marombe ese akafa mudzinza menyu tinomadzosa kuti akupei pfuma. MuAfrica munonzi mapenzi akatadza kutonga nyika, midzimu yenyika ngaadzoke atibatsire kuti nyika ienderere mberi. MuAfrica munonzi pfambi inokwanisa kudzoka kuzobatsira kurayira nekuchengeta vana through a cult called vadzimu. Haisi nyaya yekutamba nayo. Kana ndakutaura nyaya, I feel an anointing over my life because this deception has to end now in the name of Jesus. Not because Javani Simba, but because it is the season of judgment where the powers of darkness are being judged upon this nation and in many countries of Africa. When people die, they go to heaven. Sekuru vako havasisinei newe. It's gone. Kana vairarama muna Jesu, uchavaona kudenga. Kana vakafira muzvivi, I'm so sorry. That's why you must preach first to your household, because you don't want to miss your siblings in heaven, because you'll never see them again. Now, terera mwana wamwari. Haisi nyaya yadiki yandiri kutaura. Haisi nyaya yadiki. Pane zvinhu zvinoitwa mumusha zvausingazive. Zvinhu izvozvo zvinotaura kupfuma yako, zvinotaura kubasa rako raunoshanda, zvinotaura mumarriage yako, zvinotaura muvana vako, zvinotaura mumafungiro ako, zvinotaura muutano hwako. Kana munhu afa pachivanhu vatema, sub-Sahara, kubva kuNigeria kusvika kuSouth Africa, panoobservwa anonzi marites to grave rituals, kurohwa kweguva. Munhu kana afa, nyaya yapainotangira ndeyekuti hausume mubereki wemwana kana sekuru baba vababa vemwana nefone call. Munotuma munhu nemari. Runinzwa zvakanaka. Osuma vakuru vedzinza kuti muzukuru wenyu kana mwana wenyu ashaika. Mari iya inotorwa yoendwa nayo kukitchen yekumusha kwenyu, panzvimbo inonzi chikuva. Chikuva inzvimbo inovakwa zvakanaka nedhaga pakitchen, main kitchen of your village home. Mazuva ano zvimwe zvikuva zvaamuHarare, chakateera muno muHarare, chinovakirirwa mumba. Right. Pachikuva ndipo panogara hari dzemvura, hari dzekubikira, ndipo panogara migomo yemvura. Zvese zvinogara pachikuva. Ndipo panogara machira ese ehama dzese dzemudzinza dzakafa. Kana machira yakawandisa, mamwe akaora, vanodhiga, vanochera pachikuva paya, vanobvisa simende, vodhiga, vomafushira, votangidza manyowani pamusoro peakafushirwa, because vanoti ndipo pari kugara midzimu. But chikuva chacho machira iwayo anobva kupi?
ndonyaya ndakukuudza. Mari yatorwa inoiswa pachikuva, poombererwa, poteketerwa. Kuteketera chii? Minamato yevanhu vatema kuvadzimu, kumadhimoni, yatinoti vadzimu mubhaibheri vanonzi mafamiliar spirits. Mweya unogona kutaura nevoice rako, unoziva zvawaifunga usati wafa, magestures awaiita, how you used to walk, how you used to behave. Ndo mweya unouya uchipretenda inge ndiwe iwe wasisipo, to deceive the world into worshipping the dead, violating Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 10, violating Leviticus 20 verse 6, violating Exodus chapter 20 verse 4 to 6. Musanamate mifananidzo, musanamate anything that looks like anything in heaven, on earth and under the earth. Musanamate munhu, musanamate mweya wevakafa, inyangadzo mumaso aMwari, and it brings a curse to the third and fourth generation, to them that hate God. Now, mari inoiswa pachikuva, yoombererwa, yonzi imimi vamhofu, shava, mufakose. Pataurwa poem yese, iwo hauiziye vanoiziya, that poem yemutupo ndo pin code yemadhimoni mudzinza, pin code yemweya yetsvina, inhetembo yemutupo wako. Ndosika zvichinzi muroyi haakwanisi kukuroya asingaziye mutupo, because ndo pin code. Zvitori nani kuti mutupo wangu ishumba yerudzi rwakwaJudha. That's my totem. I'm from the line of the tribe of Judah, not all this other nonsense. Pateketerwa mutupo ya ponzi ini vajava ndauya kuzokuudzai kuti mwana wenyu ashaya. Saka ndikukumbirawo imimi Charles. Charles was my father. I'm giving as an example. Kuti Atwell, my grandfather. Atwell, mutiudzirewo vatichareva, my great-great-grandfather. Vatichareva mutiudzirewo vahonye, my great-great-grandfather. Vahonye muzotiudzirawo vadumbuguru mutiudzirewo vazaranyika mutiudzirewo vamukomberanwa mutiudzirewo vajava vaRuben mutiudzirewo vaAaron mutiudzirewo vaDavid, sekuru David mutiudzirewo zitateguru. Tateguru is the first black man who started your generational line. Akatanga dzinza rinonzi Java ndiye anonzi tateguru. Zimbabwe yakatangwa neanonzi Soro Renzou. You find it in that book, African Religion, A Blessing or a Curse. If you come on Friday to Tabernacle of Grace office, you find a copy. Now, zvonzi vaja vachitudziraiwo kuna mukuru wetotem yenyu, the first person akatanga neNzou Samanyanga or Mutenhesanwa or Dziva, obva azonzi ndiye achasvitsa kuna Mwari. Jesu haapapa, haadiwi. Chivanhu hachidi kunzwa nezvaJesu, because it's a spirit of an antichrist. It's a cult. Now, ukaona uchidisturbwa neshoko rakadai, you need deliverance, because this is the deliverance of the African man and the African woman. Vadaro bva vasvitsa shoko rekuti mwana wenyu afa. Saka mhepo yake ngaisatetereka, ichengetei kusvika tazorova guva, taakunomuradzika. Vasvika panhamo, murume weafa kana mudzimai weafa kana baba veafa, vanoenda kune mukuru wedzinza, the elder of the clan, nemari again. Vomupa mari, vobva vasuma rufu, vokumbira kubatidza moto unonzi moto weguva. Moto uyo haubvumidzwi kudzima kusvika mufi aradzikwa. Ndo the main fire of the funeral. Now, moto uyu zvinonzi uri kudzisa mweya weafa. The spirit of the dead is being warmed up by that fire. Then panodzikiswa box richifushirwa. The following morning, the family goes kunomutsa midzimu. Vazhinji munozviziva vamwe, you participated in it, may God forgive you.
but chausingaudzwe ndechekuti pakumutsa midzimu panofanira kunokorwa jecha paguva. Deception ndeyekuti pamwe pachauya varoi kana pakauya varoi. So want to see the grave kuti rakamira mushere. Jecha rinotorwa ipapo iguva. Jecha iroro rinonoiswa muplastic kana mupepa, roiswa kumusha, ronogadzikwa pachikuva. Vadzimu voteketerwa, voudzwa futi kuti chimbobatai mwana wenyu musati arova guva. 6 months later or a year later, panotaurwa nyaya yekurova guva. Vasingadi kurova guva, vamakristu vanonzi kana musingakwanisi kuuya, contribute money. Mari iyi haisi yekuti vanhu vadye, imari yekuti uve part of midzimu yavakuenda kunomutsa. Mari inoshandiswa kutenga chimera, chimera chonyikwa for 7 days, because vadzimu havanwe doro risina kuvira for 7 days. Chavira for 7 days. Before anyone tastes the alcohol, panotorwa mbiya pachikuva yemusha, inoshandiswa izvozvo chete, yochera doro. Doro rofambwa naro runodirwa pakati peguva, rinonzi doro renyota. Kana akavigwa kuHarare, rinodirwa pajecha rakatorwa paguva pasati pavakwa slab or tombstone. Doro renyota nderekuti vadzimu kwamamuri kwakuine nyota, mamuchitsva, chimukai doro iro. Right. Doro iri risati radirwa, panotorwa jira. Kazhinji vanoshandisa jira reretso, rofukidza guva kana rofukidza jecha repaguva, vodira doro pamusoro. Vapedza panoita munhu 1 anosvikirwa. Munhu yanonzi homwe yemusha kana svikiro remusha. Kana the elder of the clan anosvikirwa kana munhu yeasipo. Kana rimwe svikiro riripo, kana mumwe agara nemadhimoni ake anosvikirwa. Then vanoti mweya wemufi wakutaura. Unogona kutaura zvigumbu, handina kufara pa ABCD. Then wopa a promise kuti we will fulfill and we will appease your disgruntlements. Tichafufila zvinhu zvausina kufarira. Kana kuti mweya uya unoti ndafara, mandidzosa mumusha. Then that spirit is elevated to a spirit of a guardian. Wakuya kuzochengeta vana. Now, ritual yacho yakareba kupfuura ipapo, but ndangotora pamusoro, I just scratched the surface. Panodyiwa bota rabikwa nefodya yemimhino, snuff, nezvibhakera. Vanhu vakapfunya chisero. Zvine meaning. Kunwiwa kwemisiya, musiya, the first blood that comes out after an animal is slaughtered. Because panoraiwa mbudzi kana mombe. Inyaya yakareba, rikatitore pasurface because it's just a quick sermon. Now, mweya uyu unonzi wadzoka, part of musha. Jira ranga richishandiswa paguva rerya. Dzimwe nguva kana guva mukaramba kuti rirohwe, vanotora jira rakashandiswa pamemorial service. Uve careful kana muchita memorial service. Be very careful. Rinochekwa jira rerya. Votora kapisi kadiki diki. The rest inonzi enda munosona hembe yenyu kana kufuga. Rato normal jira risina basa. But that small piece inonoiswa pamusoro pechikuva. But haringogadzikwe, panoteketerwa nevakuru vedzinza. Voudza midzimu kuti mwana wenyu tauya naye uyo. Right. Now, chikuva chaichiya ndiyo outer remusha. So the elder of your family, every morning anofanira kumutsa mudzimu. Paanomuka kubedroom kwake, anoya kukitchen, ombera pachikuva, omutsa midzimu. Every evening before sleeping, he goes again pachikuva, oenda kunooneka mudzimu. If you have a journey kana uchida kuenda ku-UK, unofone dosika zvinzi usafambe usina kuoneka, hazvibvumidzwe pachivanhu. Nekuti vabereki vako kana madzisekuru ako kana bamukuru, vakuru vedzinza, paunovaoneka, vanoenda pachikuva kana vanoenda pamachira emusha kana tsvimbo dzemusha. Idzo ndo dzaunotora kubva kumusha uchiuya nadzo kuHarare. Machira emusha, machira eblack, white, blue kana eretso ane different colors. Ndoreretso rinenge rine black, white, red, which you buy.
oenda naro pachikuva, onoriteketera kuvadzimu, ouya naro kuHarare, rogara muwardrobe kana rogara mubedroom kana muloka or in a safe place. Kana tsvimbo dzakasiyiwa nababa kana netateguru redzinza dzikasiyirwa mwana, akasiyira mwana, akasiyira mwana, nenge rine the highest ranking elder of the family, or makano, or mbiya, or pfuko, or mbiya yemaroro, the plate used to collect money for marriage, lobola. Any of those items, it's a spiritual radar, a satellite dish, it's a spiritual antenna yemadhimoni edzinza. Munhu anoenda ipapo pane machira emusha kana fodya emusha, onoombera. Kana zvisipo zvese izvozvo, mukuru wedzinza anoombera akatarisa direction yekumusha kwavo kwavanobva. You remember Solomon achinamata kuna 2 Chronicles achidedicate the temple of Jerusalem. Anoti, Father, anyone who will pray looking towards the direction of Jerusalem, hear his prayer. Ndosaka Daniel arambidzwa kunamata. Bible rinoti akaenda upstairs, opened the window and prayed looking towards Jerusalem. Why looking towards Jerusalem? Because it's a dedicated altar. Mwari akamunzwa, shumba dzikavharwa muromo. Now, unonamata then wakatarisa kumusha kwaunobva, nekuti ndiko kune chikuva. Midzimu inomutswa, midzimu inoonekwa. Number 3, kana mwana akufamba rwendo akuenda UK, akuenda kuuniversity, akutanga basa, anoombererwa, oteketerwa kuvadzimu. Vadzimu vokumbirwa kuti vaperekedze mwana. Ndosaka muchiona kana paine zvinhu zvaitika ine jeni, zvinonzi akabva asina kuoneka, kana kuti vanoti ko midzimu madamburire mbereko, takanga takusumai. Why am I explaining all these things? Because the workers of darkness, vana verima, they engage Satan every time and on everything. First salary yako pachivanhu unofana kuenda nayo kuna baba vako kana mai vako kana mukuru wedzinza. Anoitora oisa pachikuva, oombera kana kuisa mundiro yemusha, oombera achitenda vadzimu, ozokudzosera mari yako. Iwompo part to go and spend or drink alcohol. The law of the first fruit. Because the law first says how something is introduced. First always marks how the last shall come. So these people, they continually engage their gods. But iwewe unonamata kana zvinhu zvavo machete, you only pray when things are wrong. The Jews pray 3 times a day. The Jews pray when things are good. The Jews pray when things are bad. The Jews pray when there is inflation in their country. They pray when their country has a budget surplus. The Jews pray when there's a COVID outbreak in their country. They pray when there's health in their country. But why is it you only pray when things are not okay? When the workers of iniquity are praying to their gods all the time. Now, chinzwa mwana wamwari, as I'm going to conclusion. Pavanonamata pachikuva, vanonamata vachita name every member of the family wedzinza rose, vana vaCharles, vana vaLovemore, vana vaGrace, vana vaLydia, vana vaRichard, vana vaReuben, vana vaDavid, vana vaAaron. They name them one by one. Vachivadedicata kuvadzimu. Ndinzwisise mwana wamwari. Vanenge vasingakuroye. They are not even saying we want to bewitch our relative. No. Vari kutoti tikukunzwira tsitsi tuda kuti zvinhu zvikufambire. Unoziva here kuti une hama dzinokuda kwazvo. They love you so much to an extent that they go to their altars praying for you because they think the good things you have are coming from their gods. Ndine hama yakandiudza ini rimwe gore. Totenda Mwari vakazomubatsira. Ikati, do you know kukura kuri kuita chechi yako? Vadzimu vemusha wauri kutukava, vatinonamata, tichivatenda, tichivatuma kuti vauye kuzokubatsira kuparidza.
Hakuna munhu mudzinza akamboparidza sewewe. Isimba revadzimu. That's what they think. They think your husband bought you a car and he loves you so much and he's so honest and faithful. Anouya kumba na 5. Anokupa pin code yefone because of vadzimu. They think you got the promotion because of vadzimu. So they keep praying and mentioning your names pavadzimu. Engaging darkness. There is a law of the spirit. The law of the spirit says, Genesis 1 verse 26 to 28, Mwari akapa nyika, the natural world, to Adam. So it is illegal for spirits to interfere or intervene into the affairs of men unless a human being give authorization. For Satan to enter the world, he was authorized in Adam and Eve. For Jesus to come into the world, because he is God's spirit, he was authorized by Mary and Zachariah. For Jesus to start his ministry and the Holy Spirit to descend on earth, Jesus needed John the Baptist, amen. Because spirits cannot intervene into the affairs of men without a man praying. Saka madimoni hakwanise kuita intervene in Zimbabwean affairs without someone praying. Pane munhu ari kuteketera zita reZimbabwe kumweya yechina, mweya yerima, mweya yerufu, mweya yengozi, mweya yekuparadza, mweya yakanamatwa nemadzitateguru edu. Pane munhu ari kubika doro, pane munhu ari kuenda pamaauta. Ndosaka mubhuku iroro takanyora about the altars, maauta eZimbabwe. Ndakanyora 10 major altars atikufanira kuita demolition. They are going down now, and the altar of God's presence, which is his word in our hearts, is going to be elevated above every altar in this nation. And Zimbabwe belongs to Jesus, and so is your life and your family. These people, they are so dedicated. Vakanzi apa pari kuda mombe inodona. Vakanzi kuti business risumuke, midzimu iri kutaura kuti pari kuda musoro wemunhu netsoka dzake, munhu anouraiwa zvinouya. Vakanzi chinhu chatakupa ichi chinoda ropa refirst born. Anoti mwana wangu ngaaende. Akanzi ichi chinhu chatakupa ichi chinotadzisa vana kuroorwa, ndicho chichava murume wevana vako. Anoti ningi naningi havaroorwe kuti shopi yangu itengwe, zvinhu zvifambe, ngachiende. They are serious about their things. Vanomutsa midzimu, vanooneka midzimu, nekuti vanoti patinoioneka takurara inotuma vanonzi madzviti. Madzviti are those who died vachiri mayouth, vachine simba. They are the bodyguards, masoja edzinza. Ndo anoenda kunogada vana vese vedzinza vebloodline vakarara. Ndosaka zvinzi muroyi paanosvika paruvanzi revari kuda kuroya, number 1 anosteta mhosva, because Satan anoziya Proverbs 26 verse 2, a curse without a cause will not stand. Pachishona unonzi mushonga haunamire pasina chironda, ndo zvinotaurwa nen'anga. Asteta mhosva obva ateketera mutupo wewaari kuda kuroya. Ateketera mutupo uya anoita konja vadzimu, okumbira vadzimu kuti ari kuda access to resolve an unsettled issue. Vadzimu vakaramba, madzvita aya anonzi anosendwa vanhu vakurara akaramba, munhu anoita argue nemhosva yaparwa kuti atsvairira marara paruvanzi rwangu. Atenga TV nyowani ari ndivhairira, akawina argument, then they get access into your house and they plant demons to kill, steal, and destroy. These people are serious about their things, but a child of God is not serious enough. Kana kuchinaya haende kuchurch, it's raining. Kana kuchipisa is too hot. Kana kuchitonhora kuri kutonhora. But Dynamos ichitamba bhora neCaps United kuchitonhora, they go to the stadium. They don't give offering in church, but they will pay $100 entry fee kunonai modeling concert, vasikana vachita showcase their bodies. But when it comes to church, they will not give because they don't know how serious this issue is. So someone is ready to shed blood. Someone is ready to honor a ritual every day. You do Monday to Sunday, no fasting. Not even one day of fasting.
You can't pray 30 minutes a day. You're in trouble. Pray always without ceasing. 1 Thessalonians 5 verse 17. Yakanyorerwa munhu mutema nevamwe. Munhu mutema must pray without ceasing. What is to pray without ceasing? Praying without ceasing is engaging God continually on every aspect of your life. Father, thank you for protecting me. I've woken up alive and well. Mandipa hope vamwe vachitadza kurara. Thank you for my health. I praise you for my children. I praise you for everything that I am. I don't have a headache. I don't have a stomach ache. Thank you for preserving my body. Now, Father, I'm going to work. There are accidents on the road. Protect me as I drive. There are drunkards. There are reckless people on the road. Protect me in the name of Jesus. Now, Father, I want to thank you because I'm sensing promotion is coming. For you said we shall be the head, not the tail. And I want to bless you because the HR who has issues with me will not win this fight. For the weapons of my warfare are not carnal. But in the name of Jesus, I declare and I proclaim that I am a sign and a wonder. The HR's hatred on me will not prevail. The angels of God are rising to go with me to work today. I am competent. I deliver results. My SWOT analysis rise and goes a cut above everybody else. I am intelligent. I am wise. I am a hard worker. I am a man. I'm a woman of faith. I love my wife. I'm submitted to my husband. When I come, I'm the best husband in the world. I'm the best father the world has ever seen. Protect my children. Vana vangu vanodzidza nevasvuti vembanje. Vana vangu vanodzidza vane mashave epfambi, mweya yetsvina, vanofurira, vanonyepa. Baba, protect my children and cover them with the blood of Jesus. Let's go to work. I'm going to be playing Benjamin Dube in my car. Father, I'm going to be singing for you and giving you the praise. Pray without ceasing. Engage God in every aspect of your life. Because Psalm chapter 8, from verse 2 to 6, to verse 6, God has delivered all his creation in the hands of a human being. David achikashka matswa kuti what is man that you are mindful of him? What is the son of man that you love him so much? You keep giving him a second chance, a third chance, a fifth chance. Munhu chiko, baba munhu hana kukwana, munhu anonetsa, munhu hanzwisisi, munhu anokanganwa. But what is man? You have delivered everything in his hands. Which means God, whose gifts are without repentance. Ane zvipo zvaasingati ndachinja pfungwa, tazonetsana ndipe gift yangu yeChristmas. Zvinoita vakomana vemuAfrica vaya vane mweya weurombe kuti anotengera musikana ma-ice cream. Arambwa kuti ndakuda mari yangu. Hanzi Mwari havadaro. His gifts, just for the laughs, are without repentance. Okay. So Mwari akapa nyika nekuzara kwayo kuna Adam. Kuti ivo Mwari vapindire munyaya dzako. It's our Father who art in heaven. Hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses. Kuti Mwari vakupe chingwa chavainacho already. Vanokusiya uchifa nenzara pamberi. Mwari vakabata bakery up. Unofa nenzara pamberi pavo if you don't engage him, because it's illegal for him to intervene without you praying. So pese panoonekwa mweya yetsvina nemashavi ewakaipa ichishanda mumhuri, vana vaine same problems, family ine same problems, nyika ine same problems, same songs. Know that there is somebody engaging an evil out against God's people. Saka Ishe Jesu Kristu vakwira pamusoro pegomo. Elijah na Moses vadownloada the law and the prophets. Moses achimirira the God who draws you out of the water. Bible wrote they named him Moses, for they said, because I've drawn him out of the water. Moses arikaterized nemvura azvarwa 3 months angari muriver Nile akavigwa in an ark of reeds. Moses
atanga ministry, he turned water into blood, the first plague. Moses akubuda neIsrael muIjipita, he parted the Red Sea. Moses across a Red Sea, Israel yakufa nenyota, mvura ichivava paMara, iri sea water. He cleansed the water by Mara. The first miracle after Red Sea was the cleansing of water by Mara. Kuti atadze kupinda Canaan, Israel yakachema yane nyota. Ndobva atuka Israel iye asina kunzi aituke. Then he hit the rock twice, achiratidza kuti Jesu can be nailed twice. Mvura bva yabuda mudombo. It was an water issue yakamutadzisa kupinda Canaan. So Moses, I drew him out of the water. Then Elijah means God who answers by fire. Paakatumirwa masoja naAhab akati, kana ndiri mutumwa waMwari, moto ngaudzike kudenga kupisa. Twice vakatsva nemoto vakafa. Paakakwira Mount Carmel akati, Mwari anopindura nemoto ndiye Mwari. Fire came down and took his sacrifice. Maprofita aBhaari vakaurayiwa. So Elijah, the God of fire. Moses, the God who is above, the strongest force on earth, water. So Jesu vaakudzika papaine mukomana anga aine dhimoni renzvimbo. Rikamubata raimukandira mumvura, Moses, raimukandira mumoto, zvinosovwa naElijah. Jesu vaakutitesta kuti new level of anointing yandasconclude the Old Testament nayo iri kushanda here. Vakaenda kunoadressa a water and fire situation. He rebuked the spirit mukomana akadona. Mukomana adona zvinonzi he lay down as though he was dead. Do you know kuti after 3 days and 3 nights situation yako inoita inge yatowesa? It will look like it's a dead situation. Do you know ukanyatsonamata 40 days of prayer and fasting, zvinoita inge your situation is now worse? What happened to Jesus after 40 days of fasting? The tempter came. Satan, 3 times he tempted him. Normally, when you are praying in the right way, the enemy responds. But look at how Jesus responded. Mukomana paakarara ngafa, Jesus took him by the hand and gave him to his father. Whilst everyone was now saying, he is dead. The lunar spirit, mweya wenzvimbo. Madisciples akauya akati, Baba, tatadza seiko kuburitsa munhu uyu anonzi Luna. Why couldn't we cast out this deaf and dumb spirit? Takambokasta madhimoni kuna Luke 10. Mukatofara mukati, musafare kuti madzinga madhimoni bedzi. Farai kuti mazita enyu akanyorwa mubhuku. Baba, takaita zvinhu isu. Why is it I'm a pastor? I have done stuff, but this is not moving. Why is it I'm a deacon, I'm an elder, I'm an usher, I serve in the house, I'm a tither, I'm faithful before the Lord. Asi ndapedza kuparidza rimwe benzi riri kutoenda paTV richindituka for no reason. Why? The situation will look as if it is dead. Because you are striking at the right spot. Svikana Jesu, hama dzangu, makambodzinga henyu madhimoni, asi pane rumwe rudzika rusingaende pasina kutsanya nekunamata kuzhinji. So I want to say to you, child of Zimbabwe, I want to say to you, daughter of Africa, I want to say to you, daughter of virtue, I want to say to you, a son of prayer, a son of fasting, a daughter of the Most High God, a daughter of Elohim, a daughter of the Lord El-Yang, the daughter of Jehovah Rapha, Jehovah Tzidken, Jehovah Rehoboth, Jehovah the Lord my banner. I want to tell you that God is calling you to a scaled up fasting, a scaled up prayer, because every flood, we have the power which was on Moses. The Lord will lift a standard against it. Every fire, we have the God of Shadrach, Meshach, and Abednego. We have the God of Elijah. It will not hurt us. You have been empowered with fire and living water right now. Go, confront every giant of your family. Take stock in your family. What is it that is synonymous with your sisters, synonymous with your brothers? You can stop it today.
So, Father, do I release the apostolic over daughters of virtue. I release longevity over daughters of virtue. I release a new supernatural prayer fire upon this ministry. And I say on your children, with their prayers and their fastings that are scaling up from today, no demon of their family, hakuna chikuva chichataurwa nacho chikava nesimba pamusoro peupenyu wako. God bless you, Prophetess Matimbire, Pastor Fred. May God bless you. May you live long and may you continue to push this vision. Thank you so much for inviting me. Thank you for hosting me. And DOV, thank you for out of you are coming private prayer warriors and the bodyguards for the women and men of God. Amen. Wow, thank you so much, Apostle Mati Komborera. Thank you for impacting this powerful knowledge unto us. I was just learning before you enter in prayer or before you go out there and challenge the mama altars, you have to know that which you are fighting with. This is so deep, and I don't want to add anything, but I just want to say, Buku Marinzwa na Apostle Ririko. It's going for $10. Ndizvo Apostle. $15. $15. Prayer and fasting, this kind $10, but the exposure of Vadzimu count is $15. Okay, so I think as an intercessor, you need this book. You need to have this knowledge before you enter in your closet. So I just urge you, kunevari kuda book, ndambotaura address ya Apostle ndikati at number 99. Help me, Apostle. Number 99. Number 99 Parkland, just opposite Harare Gardens, just after NASA, opposite Harare Gardens, Old Rainbow Cinema, between High Court offices and Kenyan Embassy. Thank you so much. And you can just contact me, then I'll help you so that you get that copy. But please, as an intercessor, you need this copy. Takabva copy, trukwenda copy, uyema altars atiri kurisana nawo akamira sei. But paunozopinda prayer wakuti Zverudzi Urwu. Because most of us we are just making noise and saying Zverudzi Urwu, not knowing and not having this knowledge and understanding. But we thank God in Nebukura Tawa and Apostle is going to help us a lot. And remember, we are continuing with our 10-day prayer fasting. And this book will help you as well to give you wisdom and knowledge, particularly 10 days. Thank you so much. We want to thank you, Apostle, and the team. Thank you so much as well for accepting our invitation. God bless you all. Amen.